Saka makatora bhaketi ramakabhanaro mamabhanaro kubhaketi. Bhaketi nanga bhanaro paveranda. Paveranda pei. Pamari takura. Pamaenda pasingi. Pamasoro gadzika pamusoro peheni. Dzavaiwacha. Mwakazvidzei. Inini handina kufunga kuti ndingaitira manyaya. Vakanetsana navo vakataura kuti inini ndiri muroyi. Musi uyu vakandiudza kuti ndiri muroyi ndinoroya mwana wavo. Vagara vaingotukirira, "Ye ndoda kumukonfranta, ye mwana wangu haana kurara achichema muroyi." Saka ndasingazoti kuti ndini. Musi wavakazondibudira pachena. Ndopandakaziva kuti ndini wava kutaura. Nepavakazotukana natete vakati vavai muroyi amai vavo. Saka inini pfungwa dzangu ndaifunga kuti pamwe vaiti vakaisa weti vari kufumura sezvo ndiri muroyi wavo. Maiona nyaya iyi? Because vakatondoona ndichibva ipapo hembe dzakachena, mvura yakachena, vakasvika vakaisa weti muhembe idzi. Zvese zvavari kutaura ndezvii? Ore, simbonyarira yambe. Mwaina sisi wenyu handiti? Ava vazozvifuga mabandiri. Saka vakurasa here vasisi. Havana kundirasa. Vari kutotambira. Vari kutaura zvakaitika ndii? Vari kudaira nokuti ndozviri. Ini handikwanisa kufundira vegero panguva pachinhu. Kuti handau pakudzidza chinhu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Sunguka itambira kwasi changamirira maitei kazirana ero madabe ngadiwo jirana yekuru madabe ngadiwo madadai ndaro kama jirana tira nimkere kunaya abo buta Nyongana sangamire Sanga mtungi baba maenzanise Takatoya kwa muri Aywa tikuzika Sinotenda wabereki Tukanga tukozukoza Zeta kamutara jezi Kutura nare mkuwa Tumosa Halidi Kama tukio kisana Kisana Sana umafika Matamani Torera dare nguva imosha. Yochizira makutopali yadino bere. Yochini vanira pamuchadi zono perpendari. Ngasumza roko wako. Ngezara chokoni pamperpendari. Nipamberi pamari. Nipamberi pamari. Nipamberi pamari. Kausa chokoni chako. Saka sekretari. Chidziyo chipamberi nguva. Pamusoro imama. Inini ndakazi ndichiwacha musi wechipiri. Saka mrainonenda kuti netserisojini. Saka tete wangu vakabuda ndokuenda kutauni. Ndobva ndawacha zvinhu zvangu, ndobva ndati rega ndinodzungurudza sezvo tete vasipo ndichichereredza. Ndobva ndanodzungurudza magumbezi angu ndokuisa pawaya. Ndobva ndadzoka ndasiya dzimwe hembe dzichidzungurudzika musingi uya ndichidzoka. Infect ndiri mumba ndichitora mapedzi ndakaona amai ava vachibuda mumba nebhaketi rawo rine weti. Ndokusvika musingi reweti riya ryamva vakatorisiva rakopinda mvura. Inchibva ndasvika mva ndati nhai mamai ko maisirei weti muhembe dzangu. Havana kutaura neni ndobva vakadzoka pavasvika vakangotora bhaketi riyari ndobva vaenda mumba kwavo vakanyarara. Ndobva ndashedza
In fact, next to but nine she runs weight. Ndobva vanhu vangouya mubva vangoona kuti weti ndobva ndangotora hembe dzangu neweti yadzini ndobva ndaisa mubhaketi ndobva ndati mazviitire izvo kuisa weti yenyu muhembe dzangu ndobva ati munondiita sei mama funga kuti di ndiri senyi hamuna zvamunokwanisa kundiita chamungakwanise kutondiita kundiroyera mwana wezvamagara munoita kana kundityora gumbo zvinhu zviviri chete zvimwe zvese endai kwamunofunga kuti munogona kuenda kati rega muridzwe hembe akauya muzopedzerana hembe dzaiva dzemurume wangu ndewani kutoda ndomumhoresa anonditaudza ataure neni kana ndikasangana naye parodhi hatina nyaya mufonere izvozvi kutomunhu ndomaitikiro azvakaita vanyepa kuti kudii chokutanga vanyepa kuti ndakaisa weti handinoisa weti ndakagadzika pabhaketi magadzika chii handina kuisa weti ndakangoisa bhaketi pachena Bhaketi racho ranga rine yamba. Bhaketi ranga risina mvura. Ranga rine mukati. Hapana. Saka makatora bhaketi ramakabva naro, mama bva naro kubhaketi. Bhaketi ranga bva naro paveranda. Paveranda penyu. Pamaritakura. Pamaenda pasingi. Pamasoro gadzika pamusoro pehembe. Dzavaiwacha. Mwakazvidzei. Inini handina kufunga kuti ndingaite nyaya. Handiti paveranda ambuye mbomerezvo. Hati paveranda apa panogona kunge paine ivhu, panogona kunge paine tsvina, panogona kunge paine chiyandiki. Motora bhaketi rero ramusina kumboklina pasi paro. Moenda naro pane munhu ari kuwacha hembe. Moswera kugadzika pamusoro pehembe. Ndozvati kuti makazviitirei. Pamunhu munofunga zvakanaka. Bhaketi rangu pandakasvika ndakatotanga ndarisuka ende rarakachena ende handina kunge ndazvifunga kuti zvingazodaro ndakakanganisika. Makaudza here zvinazvinanza. Nguva yacho handinokwanisa kutovaudza because vangu vatufokosi. Danzi vamunikiri nemazita akafanana. Munonzana first name? Nonzi Nyara yePasusu. Kwavanonzana? Munonzana mbe? Nyara yeBhaure. Ndauya nasisi vangu. Inini ndauya neimwe witness. Nema-witness, ndingangoti ndinatete vangu nemuzukuru wangu neimwe witness. Akangamwa kumwa mapirisi po. Aiwa, mimi ndokamera unongana. Ini ndiri kuti amai ava pakuti havana zvavanoitwa chokwadi kuti havana zvavanoitwa because anoona kuti vatoramba kubhadhara mari yedare. Munhu akapiwa samoni pane mazuva anotodarika 7 kuti aizimira mudarobha akandinya. Ndikutsiga vamutaura sekuti kana mapiri ako kuita mujaji waamai vari kutobvunzwa bvunza kuti vaone kuti vanobvunza chii. Unorwara neyambe? Ndine mwoyo, ndine shuga. Hapana munhu asina mwoyo ka? Ndinorwara nemwoyo, ndinorwara neBP, ndine shuga. Okay. Saka ndozvinoita kuti muzongoita zvamakaita izvi zvisina mubvunzanga. Mamwe munogadzika bhaketi pamusoro pehembe dzemunhu ari kuwacha. Rine weti. Sei ari kuti bhaketi rangu rine weti because angavumba kwake. 1, 2. Sei ari kuti nini ndakadurura yakaona bhaketi riri pachena. Ndiraita. Zvandakaita madhoo edu akatarisana. Saka inini ndichisa hembe ndichikanda magumbezi ndakapinda kunotora mapekisi ndichibuda ndakatomona nepawindo like ndiri panapa. Oraitambi, makaziva sei kuti bhaketi rine weti? Ndichisvika weti yacho yaitonhwa zvekuti kana mapurisa akasvika akainzwa even vanatete vangu vese pavakauya vakatonzwa weti ichirinhuwa muhembe because ndakatora evidence yacho. Chero ava pavakauya ndakatovaudza kuti uyai muone bhaketi rine weti. Hembe dzeko dzava dzakutonhuwa ndosaka ndakazongozvikutura adhawe dzinenda zvichengeta kusvika nhasi ndatouya nazvo. Saka zvazvakusa. Varipo tete vangu. Ambomira yekusumudza maoko ambe. Kana muramba hapana need yekusumudza ruoko because mutori box. Ndobvunza kuine kuichinja muchatopuwa nguva yekutaura zvenyu musasumudza zveizvo. Wakaona weti kumbirawo. Wakaona weti ngatingoiteka tikasika. unoona kusunda maoko ipapo ukamafuka mazi ekuchera yangu Wewe simuka kuti madzinazozazoremekani aiwa mere pamba sabve papa ukufugama munhu ari kutaura kuti haasi kuuya ipapo. makaona zveshoera mai Chokwadi ndakaiona.
Unozalisika kweli. Stella ndiani? Jimmy Witness amsatete. Nditete vavo vakatondifondera chitete tasangana nemiedzo 10. Unogara upi? Kushoti. Pane dzoku. Zvinindi nesimbi yavakaisa weti iyo. Ukaitowa chirwa papa ndipo pain inini. Muzukuru wangu ndandabuda saka akauya Ah, tingotipindura zvamunemba kubvamo. chokwadi. Kaitowa chirwa apa ndosingire inini. Chokwadi. Okay. Sachi chakazoitika mauya pasimbi penyama. Saka ndauya inini muzukuru andifonera. Ndakati ko chii chaitika ndibva vanditsanangura sekutsanangura kwavaita dai. Ndikati ndoda kuona mbatya dzacho. Ndobva vandiratidza vanga vakatidzisa mubhaketi. Dzanga dzichitonhuwa. Kuti mutonhuwa kudai ko chii chaitika. Ndobva vangonditsanangura. Saka ndibva ndati saka mafunga kuita sei kanza nditete. Ndini ndikufunga kuenda kumhara. Nekuenda kupolisi. Ndikati saka chii chaisaitika. Komadii kuti watu haana here kumbouya kuzokumbira chirekere kanza hano. Saka asina nguva uyo akabva auya kumba kwangu akandishedzera. Ndobva nditi tambu yake ndinokumbira ruregere pane zvaitika usiku pasingipeni. Ndikati ko chiiko chaitika. Zvikanzi ava vari kutidaisa weti muhembe dzavo uye vari kunditira vatuka kudiwa. Ndikati nditsanangurire nyaya yacho because ndina tete vake ndinofanira kunge ndichinzwisisa kuti zvii zvaitika nekuti kana nyaya dzake ndinodzitonga. Ndobva vanditi nhau iripo ndeyekuti inini ndandichichera mvura musingi manga mune mbatya dzavo. Saka ava pavasvika vabva vati wadira weti. Ndikati bhatika nyara ikasaona iwewe weti itoripo. Saka iwewe ndandichikumbirawo kuti nekuti umbowo uripo chienda unotaurirana neuyu inini atete vake ndiripo. Totaura nyaya yopera isati yamboenda kweso. Uye akaramba akati imimi saatete vemunhu imimi ndimi endai munotaura nemuzukuru wenyu kwete kuti inini ndimukumbire regerero ngaaende kwake. Haisi nyaya yekutambuya sezvo mati munorwara here pamwe makangodira izvo muchirwara. Panguva iyoyo mirai panguva iyoyo pamwe zvinhu zvasina kunyatsobatana kupfungwa dzakanaka zona. Yanga iri nguva iri kwakumuseni. Muchangomuka nogona kunge mamusati mabreaka fast musati madya zvezve muchine nzara plus zvinhu zvasina kunyatsobatana makangobva noweti mushandisa chemba mangosodira asi ndizvo. Hapana kabhaketi kaukadii. Mama muri mugaro wangu zvinoenderana nekafa. Order. Hamune simba ndi. Order. Taura ndi. Amusefe mashoba ndi. Bukan apa chemba ni mungu hakuna kwa sababu kwa chemba gari munanze kana twele jaja yi munanzo ko ya mudiga hivi mkati bado sasa sepa isa ndio jamu wale ari muno mauya naye vari kuzviziva here zvamakaita vari kuzviziva kuti makadira wetu mumbatya makadi kuvaudza kuti makadira wetu mumbatya asi chokwadi kuti makati avo enda munotaurana nenzikuru ava vakava vachinditsvaga ndobva ndauzoona vachinditsvaga kana vashedzi ndobva vati ndakandikutsvagai pawataura nemuzukuru wavo ndandikutsvagai ndichida kuti nditaure nemi mese ndobva ndati vatirege ndivatsvage mepati wake ndopandikaona polisi yatouya pavanokwanisa kuzotaura nemi namepati ndobva taenda kupolisi. asi kuti makakumbira ruregerero pane zvamanoita ndakakumbira ruregerero kuti tazonetsana pasingi yavo pasingi yangu yake singi yangu isiri yangu
Mune nguva yakareba sei muri ma-next doors? Inini pandogara ndani 5 years. Ine rinenge rari 6. Kuona wacho 2 years. Muri pa 5 ne 3 years apa muri kumbogara sei mazuva ese? Kurarama kwacho mambo kwakaoma. Zvekuti pandakagara vanhu vese vakabuda pabhuloku randakagara vakabudira amai. Inyaya yekungochete vanhu havana mari. Dai vanhu vaiva nemari, inini ndofunga kuti pamwe dai ndandi kana wechi20 kana wechi30 unongwa uroi namai avo. Zvekuti panapa nditori nemumwe akabudira amai avo atoripo izvezvi nhasi. Ari muno. Ari muno. Dzimba idzi ndedzenyu here kana mukuloja? Kwa vanotoloja kuno. No, handiloti pamba pomwana wangu. Section 3. Section 3. Vedari, uri kuinzwa nyaya? Uda kutaura? Taura itinzi. Amai ati vakuti pamba pavakugara vasiro pamba pemwana wavo, pamba pemwana wangu inini. Mwana titi vangu vakaromusha mano mwedzi wemba pamba pavakugara akatoona ini anotitsama handisuzoti ndine ukamano vakuda. Alright, ndofunga pamwe mwana wavo ndiye ari kuloja, ivo havasi kuloja. Vari kugara kuseri kwemwana wavo ari kuloja pamwe. Ndizvo? Mwana wenyu haasi kuloja? Imba yake? Hapana chipaipani, tipo problem but mano kunogona Hatisuda here kubuda munyaya yangu yataita kungojekesa zvataura. Pane vamwe vanotaura. Mirai. Yes, Ana vakasunda rokotaura imapugama wewe. Right. Muzure mambo. Sunito tunga mpungudo kana nguraba kugarisana. Chinonzi kugarisana. Inida imboloja, ndingati mboneza waomese ndinojipa. Ndakazomuka ngokuchibheba. Tofunga chinja ndikudo wangu kunemisana ndadziso ndinozugana nevanhu. Inini chaenda katombosvika pakumutsuru. Nenyaya yekuti anotaura kuti simbi ndedzemai. Hakuna anodzitonga. Mubvunze kuti handisati ndambomutsura here, ndisati ndamuka kuti unogara. Nenyaya yechibhaketi cheweti. Mune zvimadheni. Anonodira chidheni chevanhu weti. Ndikamutsura ndikati shamwari unomumai. Usadaro. Anozviti handiudzike. Ipapo. Ndokumbura kuti angodzidziswa chinonzi kugarisana nevamwe. Ndokumbura chisiro maokita kana maoko. Chira ndoda kanisa. vamwe nje. Tiri ipapo kuti inini ndaitokumbirawo kuti mumudzidzise seneighbor yedu. Isu hatikafari kugara mugari wakadai wekuendesana mumatare. Asi kungogara vanhu vachingoziva kuti kana mumwe akanganisa anoendawo pasi pemumwe. Ina ndichimbokumbirawo kuti ava vaita wanda. Tsika iyoyo chokwadi ngavaisiye. Nekuti uyu muzukuru wangu asati aisirwa wetika. Akatomboisa weti musingi imomo ndikatonotaura naye akatikumbira kuchibhedhlera. Katoona newo kudira wetu everyday mandosukirwa mapuleti mandinochera mvura yekumwa pochirudziko akatondikumbira ruregerero nyaya dzikapera akasasadukuza wetiwa. Saka ndakatozoshamisika kuti akazodira pamusoro pehembe ende adira pamusoro pehembe pandakataura naye ndaifunga kuti pamwe achakumbirawo ruregerero. Saka nyaya iyi weti yakatooma panapa. Ndinzwa nyaya yeweti mabudira riwiri. Bhaketi rimwe chete rero. Bhaketi racho rakura sei? Ravashandisa ndingakura sei? 5 liters ice. Enda hani ari kana na 12 kana na 1 anobuda nako vanhu vakatogara.
unorasa wete and anoisa musinga aise pachidreni mugariro wake mama hapana matoiledzeri baba ariko but toilet yake iri kuseri ndofunga kunomurebera anongosvika musingi bheu anogona kusvika musingi menye osvipira mati anosvipira chero mati ende ndine imwe nyaya iri kundibata anonditukira musangano weZANU-PF inini vabereki nomutinda nyaya dzeweti order Adotora ngasimudza. Kana chida kuti atosumudza ruoko naye. Kaura ifama kuseri. Pakurera. Ndawenda ona bana amai abanenge bane muko. Saka nanti kundiro mabvunzo kuti muko wako uyu ungapingirwe sei kuti vachida kuchemana nekuda kwezi. Kuroti vane muko. Mapindura zvataurwa. Hanzi muko wenyu ndewei. Zvinonetsa kuti vaudisclose muko wavo handiti. Pamwe vakaenda kapakura vakaudzwa kunzi ndo mashandiro azvo. Mazuva ese unokona kuti dai vanenge vatori varanda but havagona kuzvitaura chete. Pane vamwe vane chekutaura? Inini mafungiro andiri kuzviita pamashure apo vakanetsana natete naavo vari kumashure vati imba vakunyepa vakanetsana navo vakataura kuti inini ndiri muroyi. Musi uyu vakandiudza kuti ndiri muroyi ndinoroya mwana wavo vagara vaingotukirira iye ndoda kumukonfranta iye mwana wangu haana kurara achichema muroyi saka ndasingazoti ndini musi wavakazondibudira pachena ndopandakaziva kuti ndini wava kutaura nepavakazotukana natete vakati vavai muroyi amai vavo saka ini pfungwa dzangu ndaifunga kuti pamwe vaiti vakaisa weti vari kufumura sezvo ndiri muroyi wavo. Maiona nyaya iyi because vakatondoona ndichibva ipapo hembe dzakachena mvura yakachena vakasvika vakaisa weti muhembe idzi. Mati mauya nanini? Vari kupesiswa? Sisi? Muri kunzwa here zvekutaurwa nemwana? Muri kutiwo kudi? Ndaikumbira uregerero ndanomboziva ndo nyaya yacho iye akangonditi ndakananga munhu saka ndakumboziva nyaya dzacho. Vakatokudza imi kuti akananga munhu uyu. Dai ndakaziva kuti ndo nyaya yacho dai ndakatouya kuzokutaura nawo. Aiwa, hatidzokorora handiti ndizvo. Sisi mukutaura neni kuno. Ndati mukutaura neni kuno. Nokuti sisi zvatikuda kuti tinoda kuti titaure zvakanaka zvinoita kuti imimi mangwana ava vagonzwanana handiti ndizvo. Ndo gwara ratiri kuda handiti ka. Saka imimi muri munhu mukuru. Uye hamene kuti munogona kumuudza nemutoo upi asi imimi semunhu mukuru muratidzei kuti kana munhu watadza zvinoitika hapana asingatadzi asi munhu kana watadza unobvuma kuti aiwa ndatadza kana watadza wadaro munhu uye anogona kuzokuregerera nechikonzero nekuti unenge wamukumbirawo chii pamwe watadza usingazivi kuti wakutadza handizve. Saka vakadai kutenderedza zvavari kuita sisawa vanoda kuti titi kuti sati tinoda kuti vaite zvinhu zvakaipa tinovatarisira kuti vane chimiro chavo vave munhu ane tsika handiti. Saka ndiri kukumbira kuti sezvamataura kudhara kuti vane mhosva asisa chikumbirai karegerero kuti ava vafambe vaizviite mushe vachenyerei. Kumbira rugerero kwandaudzoti amai vane nyaya ngani dzavabata. Teererai mbomirai sisi Mbomirai sisi. Mira yimiri ipapo Mozokumbira kawani. Mati Ndati vane nyaya ngani dzavabata amai. hanzi pakuona kwavo kana kuona kwenyu sisi mai ava vabatwa nenyaya ngani dziri kuvabata kuona kwenyu kana kuona kwayo sisi vacho vanogona kutaura kuti pane hwani yandaya kunzwa yavabvuma haminodzimwe ndakuda kuti tizive kuti dzingani dzavabvuma kuti apa ndakakanganisa vati pandakaisa bhaketi apa ndakakanganisa kukumbira regero
tazvitenda izvo. Zvimwe zvacho inyaya ngani dzavabata ndozvadzidzwa namama. Kuti nyaya dzeweti nenyaya dzeuroyi handiti ndizvo uroyi kuti urimo mukati ka. Saka wabvunza kuti inyaya ngani dzavabata yeweti taiwengekwati kwiri yacho dziri dzacho dzikutaura kwazviri kuitwa mazvizwa euroyi kwauri kuti handinambova kuti asi makabvunza ai ino akanditi ini ndiri kunzi ndakaunanga munhu chii andokutaura kwacho hazvimbobva aiwa vakutochinjawo statement varitaura direct vanhu vese vachinzwa kuti munin'ina wangu anditi ndakananga munhu iyi nyaya vanotoitaura direct kwete zvokuti titi ine kuhwanda but inofunga vangotyo havo kuti zvinozonotaurika sei but pachokwadi makatodzwa nemunin'ina wenyu kuti ndakananga munhu. Saka pabvunzwa kuti inyaya ngani, kana dziri mbiri munoti woi mbiri, kana dziri nhatu munoti woi nhatu, kana dziri 4 saka tiudze kuti chiudzai mambo kuti inyaya ngani dzamunoda kukumbira kuna amai avo kana dzamukutenda. Andaingokumbira mbiri dzeweti. Aiwa, maita zvakanaka. Hanzi mbiri nyaya. Ndofunga tiri vanhu vatema tinotera chivanhu tine tsika dzedu dzatinadzo dzinotigaidha handiti kana pachivanhu tichikumbira regero tinokumbira zvii mazvinji vasataura hanzi pachivanhu chedu kana tichikumbira regero tine maitiro atinoita handizizvo mupa wangu aida kuziva kuti kanga tsakange yokumbirawo vakuru vari muno vanokwanisa kundibatawo mazwa andiri kuedza kutaura watsanangurira asi kunodikana manje mweru iso chimuti chako chinolopisa chivatambidza utano turegerere patiregerereyo munonga tuwaniso hauzi kungotaura nemuromo chinhu saka dare rinenge tiona kupatisa papisiko chimuti chatokurera iwo unobata huku kana usina huku unoendarana nehuku mumwe akanyambatsira kuzvekuteseri auraitizorwa pamusoro tauriza kutikoza kuti kana namambo wacho kangomubatira uzowadarira mambo batira izvi tikafamba namai ava vane murumeyo akatouraya munhu pamisina Isagare pasi papasumukai. Papasumukai tinzwe. Order. Toda kuti baba vadzongorore mashoko avataura. Hatisi kuti akaipa toda kuabata kuno kuti atigoita zvimwe tinonyatsanzwa. hama dzedu dzirimo mambo kana ini ndinotonderwadza nekwandinoshanda nebiri yakaitika murume akatotiza ndofunga ndomweya uri kwadai sebhoras ndakazofira hospital haisi mhosva yavo fu vanogara nemari kangati vanotoripa dare ramambo naivo mai vakadzisiwa bhaketi reweti musingiwa vanogara nemhando yakaita sekundani yakauraya munhu nezuro pamisina pari nezuro uyo wokuchekwa pamisina we murume wavo wambuyava munzwa ini ndandakanyarara pandakasunga amai angu ndofunga ndakasunga amai angu pamba pavo so ndakaswana ndofunga ndiye mumwe mutsvuku so ndakamupa samoni namai angu but vanhu vandakaona pamba ipapo nenyaya dzandakazunzwa ndakutsvaga mumba ipapo vanzi vanogara mashuru
Asi pamutwara nyaya yeweti. Asi nyaya yeweti. Ana mwingine wangu akananga mwingine wangu yena uye muno mombe nembuzi ameno mambo kuti wanenge wachita muzobhadhara Taurai tidzovamwe. Tanzwa vatatu vamwe. Mapererwa. Hanzi munhu kana achikumbira regero mudare ramambo chiko chaanofanira kuita anongotaura nemuromo here zvinofamba sei zvozvati kuti basirane muise dare nyaya yatongo nemunhu wani ndosaka muri pano ngatibasirane. Kana munotenderwa kutaura kuti munofungidzirwa kuti munokumbirawo seregero. Regero munofungidzira kuti mungakumbire sei? Inini chandakukumbira kana handinopuwa nguva yekutaura namai angu, handinopuwa nguva. Inini handingamboti ndomanyira kuti ndikumbire regero nokumbire kozi inini pamberi paMwari ndiri kupupura kuti amai angu mukuona vanhu vese vari kutaura vanhu vangouya navo vari kusaidi kwangu. Ini ndavana sisi vangu ndiri wani zvese zvavari kutaura ndezvekuii. Ora simbonyarira yangu mwaina sisi wenyu handiti ava vazozopfuga mabandiri saka vakurasai here vasisi havana kundirasa vari kutotambira vari kutaura zvakaitika ndi vari kudaira nokuti ndo zvipi. Ini handikwanisa kukumbira regero kana kuvapa chinhu kuti handau kakudza chinhu. Mbonyarira zve mataura zve usi tiri kuti vese ava kunyepera but mukoma wenyu ataura kuti munini anga akanditi ndakananga munhu ndozvipabepa andozvakanyorwa pabepa. Aiwa mumfa manodza mukoma wenyu kuti madi kumuti ndiri kunzi ndizvo sisi vangu inini vakanganisika kutaura kana vakanganisa kutaura ino hanaonanga munhu kana makatowabvudze kuri sawa ndotoona ndariko nyaya yacho ini vabereki venyu vari kupambe amai vangu namungu wako wakani saka muchakwenzao muchakwamumazana saka kutoti munogara nani mukuru kwamuri kunze kwasisi venyu ndogara ini nemurume mwana wangu murume wenyu ari kupi zve ndiyewo murume wangu ari kubasa zvitondishamisa kuti taura yangu ngawatondiudza zvizere zvishamisa amai musamhanya kutaura nyaya dzamusina kubvunzwa handiti zvekushamisa zvekuuraiwa kwomunhu zvekudii sizvo asi taura nyaya iyo handiti toda kunangana nezvinhu zvatiri kutaura panapa handiti amai imimi mune mawitnesi renyamunogona kuenda ose matava vane hama dzavo dzega dzega munhu anga aripo pakaitika munhu handina witness. Teererai, ari kusaidi kwenyu anokwanisa kuzouya kuzokumirirai achidairawo semadairiro ari kuita vamwe vese. Hapana. Nechikonzero chei? Saka hamugari muchine vamwe pamunhu anga aripo munhu wani nemurume wake akakwanisa vakatoti hatikwanise nokuti manext door munext door wangu next door hatiti kuzopesana mangwana. amai munozvati pamunogara kuzvikore unozviziva zvekuti inini ndinogona kuzvifambira ndikasvika ikoko ndikasvikotaura nevamunogarisana navo vese munharaunda yamunogara kuti kazvindikwazi zvekutaurwa izvinhu ndezvechokwadi tinoita sei? Handizivi inini mune makutonditongera kuti ndibhadhara maya wazina ndomboudze izvozvo munhu munext door wavo avo ndiyanga ari amai ndikandikutaurirei munombozva kuti katsoro kakangwara anoziva asi makamboona here kari mumuti makatombokaona kari mumuti katsoro kakangwara asi mumuti kanokwira akakwira sure amai amuzonyarire pamberi amuzonyarire nyare zilonge zimavunza munhu anga ari panyaya kwete vanhu vanozojaja vanhu vozvaonekwa kuzojaja nyaya pasi
Noise. Kuti mhosva maminayo kudhara yekuti makasvesa zvinhu zvenyu pamusoro pezvinhu zvemumwe zvisina mvumo kunyeba right. Isusu tiri kuona kuti nyaya kuti ipere inofanira kudzoka musi wa21. Isusu tiri kunosunga akanzwa wacho ari kuti inini handikwanisi, which means akaipa stereki because anorerera imimi orerera ngaasvikotaura nyaya zvayakaitika achitaura achinzwa tingodozitarai vanonzi amaya hamuzive zita ravo futi imi vari peri vanonzi maidhibhora asi ndivo vacho vatitaura vangwari asi munovaziva here variko here Dibora. Chekuti ava mai ava ndakaenda navo kumapurisa ndobva vasvika ndobva varamba vakati amai ava zvava kutaura nezvezvekunyera. Soon after doketi raitwa mbva vadzoka kuti ndakazviita ndakukumbirawo kuti ndibhadhare faini. Vakanobhadhara kucentral nditori neoutcome report yacho. Saka inini ndikuziva kuti tinoenda kumba apa mari dzebhazi. Patichadzoka pachona kuti nyaya ingori iyoyo zvandikutaura ndo zvandakaita. Kumapurisa vakatomboramba. Vakati doketi ngaritwe. Doketi rikaitwa vakatobhadhara station. Nzwai dare ndiri kutaura izvozvo kuti musi wa21 ndiwamunodzoka kureva kuti zvatinoita tinenge taita zvaimarinzwa asisuti mukumanikidzai nyaya vakasungirwa mapurisa ndei vakabvuma kuti weti ndakaisa yavanga vakuramba kuti handina kuisa iyo aiwa musatipaasaaabepero ndonyaya vakarobvuma mapurisa ndobva vatobhadhariswa faini ndobva vatobhadhara faini rekuti zveweti ndakazviita then iri yekuti nakahoroye vanogona kuti inini pandakataura navo vari kuti amaidhibhora then inini ndine mumwe munhu wavakaudza futi kuti ndiri muroyi arimo munhu pasina amaidhibhora vacho zvatakuita mwanangu inyaya yekuti mimi mune mawitness ava havana witness saka tinoda kuti wo mawitness ava ave papi tinzwe kutaura kwavo kana akasave kuno asi tichanzwa kutaura kwavo saka munodzoka musi wa21 hainde musatye zvenyu musatye kudzoka kuye kwetinoitira kuti tokona kuti mumwe matoziva tatu nedzimwe nyaya dzatowanda dzatatonzi ende avanga vagara vati musi wa21 ndobva vari kuya nemari yedarika. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.